Mangwanani akanaka muZimbabwe ndoimba kuti muchava nezuva rakanaka kwese kwamuri kumatima nenyika. Ndine nhau dzandinadzo makusena nhasi, nhau dzakunetsa futi, nhau dzamakaona dzichinetsa also masvondo apfuura, inhau dzava Mnangagwa third term. Nhau ye3rd term inhau iri kunetsa mubato reZANU-PF and security forces, inhau iri kunetsa also munyika yedu yeZimbabwe. Nhau ye3rd term iyi inhau yaita kuti vaMnangagwa vange vachitya nezvavari kubata kunge kuti ivo vakwanisa kunge vachiwana 3rd term. Ndeyekuti nhau iyi yafamba matunhu akawanda and vanhu havasi kuitambira nerufaro. Hakuna munhu arida kuti vaMnangagwa vange vachiita 3rd term nenhau yekuti vanoziva kuti ndidzo mviro dzokuti munhu anezenge asisade kubva paupresident. So vanhu vazhinji vari kuramba nenhau ye3rd term, and iyo nhau ye3rd term yakakonzera kuti ZANU-PF ive nedivision mukati mayo, ndekuti vamwe vazhinji havasi kuifarira nhau ye3rd term. Kozoti vamwe vanodya navaMnangagwa vamunoona vachibhadhara mari, vachiflasha mari, mabusinessmen yese, vamwe vakapuwa masanction neUS, mabusinessmen yese vakaita sana Tagwirei, ana Weekney Chivhayo, ana Scott wekumabvuku uyo, nevamwe vakasiyana-siyana, ana Obey Chimuka, vese vanenge vasingade kuti vaMnangagwa vabve pachigaro. Vanenge vachida kuti vaMnangagwa vaenderere mberi ne3rd term kuitira kuti varambe vachikama Zimbabwe kusvika yapera. Ndeyekuti ivo vari kubhenefita zvakawanda mushure mekunge vaMnangagwa vari paupresident. Asi izvo ZANU-PF ida kuramba ida kuchenjera, but muchenjerero wayo wakatoonekwa nevakawanda vari muZANU-PF nevanhu also vari kumaopposition. Vamwe vanhu vamuZimbabwe vari kuona kuti irida kuita kunge yakachenjera, asi zve3rd term iyo iri kuzvida. So ivo vari kuti ivo 3rd term hatisi kutaura kuti vaMnangagwa vaite 3rd term, asi tiri kupemberera zvakaitwa navaMnangagwa. Handinyazoziva kuti zvakaitwa navaMnangagwa ndezvipi oro zvingani. Munonyazoziva kuti maproject mazhinji mahombe ari kuZimbabwe akapera palast term ine yavaMnangagwa anga akatangwa navaMugabe, maproject emaparliament, maproject emaroads, yeBeit Bridge, yeBulawayo, maproject yanga akatanga panguva yanga yaMugabe akatozongopera hawo maprojects aya vaMnangagwa vabvisa vaMugabe necoup. So inhau iri kuti netsei muZANU-PF. Havasi kutomboda kuti vaMnangagwa vange vachiita 3rd term, asi ivo vaMnangagwa vachiri kutoda nezve3rd term. Vari kuti slogan iri kutenderera yakamutsa bongozo, slogan yakanzwika vaMnangagwa nemasupporters avo navice president also Mahad vachitaura kuti 2030 vaMnangagwa vanenge vachipo. Ndo slogan yakabva yaunza ruzha rwakanyanya oro noise oro kuchema kwamaZimbabweans akawanda munyika. Izvi zvakakonzera kuti ivo kana vari vanhu vaida kuita chitsotsi chokuti vagadzire constitution kuti vaMnangagwa vange vachiita 3rd term, iko zvino vakutozvona kuti zvinogona kuti netsei. Ndeyekuti imo muZANU-PF, within the ZANU-PF, kuti vazenge vachizovhotera or vazenge vachizotendera kuti constitution ichinjwe zvichatora kunetsa. Ndeyekuti vazhinji vacho vanenge havasi kuda kuti vaMnangagwa vange vachienderera mberi ne3rd term, and Zimbabwe haisi kuda zvo, and hatisi kutomboda izvozvo. Kana bumbiro romutemo richitaura kuti wakashandira matemu ako maviri and then wosiya, kopinda mumwe, kopinda dzimwe pfungwa, munhu anoona zvakasiyana nemaonero anga uchiita iwowo, ndo zvinoita kuti nyika yedu ifambe ichienda mberi zvakanakisisa. Ava tinoona vaMnangagwa vari kushushikana zvikuru nenhau ye3rd term, ndeyekuti ivo havasi kunyatsonzwa, havasi kunyatsogutsikana kuti aiwa pane zvavakanyatsoita. Ndo zviri kukonzera kuti ivo vashingirire kuti vange vachida kuti Zimbabwe ivape 3rd term, of which izvo zvinhu zviri kurambwa nemaZimbabweans akawanda. Ndosaka muri kuona vaMnangagwa vari kunzi ivo kuchinja kwavari kuita vanhu vekumilitary, magenerals vachiisa vamwe vakasiyana-siyana, vari kuti izvi
ndokutanga kwazvo kunoita kana mukuru asisade kubva, kana president asisade kubva pachigaro, anotanga kuda kubata-bata kunzvimbo kwaasingafanira kunge achibata-bata, especially kusecurity sector. Anenge achida kuti azowana rubatsiro panoitika paanezenge akuda kushandisa chisimba kuti arambe akabatirira pachigaro. Izvo zvinhu zvaonekwa futi vaMnangagwa vachichinja vachiisa futi vana vavo nemhuri dzavo neukama mumilitary, vachivapa maposition pamusoro kuitira kuti kana vachizenge vachida kushandisa security or masoja kunge vachida kuramba vari pachigaro, vanoziva kuti vanenge vane backup. Taona futi hama dzavo nevana vavo vachipinda futi mumaministry akasiyana-siyana kuti ivo vazenge vachiramba vakabatirira pachigaro. Asi zvinova zvinhu zvekurambwa nemaZimbabweans akawanda, including ivo vemuZANU PF. Taona futi kuti zvimwe zvinhu zvichakonzera futi kuti vasatore third term inhau yemasanctions, and masanction hakuna munhu even nyange vemuZANU PF hanifungi kuti vane vanhu vanofarira zvemasanction, kuti munhu ane masanctions akanyanya kudaro aramba achitonga, and haasi kukwanisa kugadzirisa zvinhu zvokuti masanctions ari paari abve, nekuti ivo vaMnangagwa as a president vanokwanisa kugadzirisa zvinhu zvokuti maconditions emasanctions akapuhwa ivo vaMnangagwa nevamwe 13 tingangoti 11 vanhu vakapuhwa ne3 macompanies ndo vanokwanisa kugadzisa zvinhu as a president, kucreata maconditions ekuti masanctions anga achibviswa. Asi ivo havasi kuzokwanisa kuzviita izvo nekuti pane uore hukuru hwakadzika hwokuti vachidambura midzi yacho zvakutotora kunetsa, zvinogona kutokosa position yavo yeupresident, kuti vachikwanisa kubvisa vanhu vese vari kuba vakavatenderedza ivo. Takaona svondo rino kwakaburitswa list yemacompanies anova ivo macompanies avaMnangagwa navatagwirei. List rayo rakakura. Macompanies acho mazhinji acho akawanda muZimbabwe, because mazhinji mamwe ari muSouth Africa. MaZimbabweans ari kuchema basa, asi president vari kuisa macompany muSouth Africa kuti aemploye vanhu maSouth Africans imomo, iko kunyika kwavo kusina vanhu avo vasina mabasa. So zvinhu zvinoshamisa zvikuru kuti mukuru wenyika anoisa macompany kune imwe nyika, achitadza kuoisa macompany avo munyika make kuti vanhu vaone mabasa, achiziva kuti vanhu vake vari kunyika idzodzo vari kutodzinga kunzi endei kunyika kwenyu muone mabasa, asi macompany ari kuisa munyika idzodzo ari kuemploya vanhu vekunyika idzodzo. Taona mamacompany avo ari kuna Mauritius, mamacompany avo ari kuna UAE, nemamacompany avo ari kuna Singapore. Zvinhu zviri kunetsa ende zvinhu zviri kurwadza izvozvo kuti vanhu havangaite macompany akawanda kudaro, so which means vada kuzama kuita Zimbabwe like a banana republic, zvinhu zvisingakurudzirwe izvozvo. So vanhu vari kuchema kuti aiwa zve3rd term, even iyo ZANU PF yatobuda ichitochema kuti aiwa zve3rd term kwete. Aiwa ndinoti aiwa pazuva ranhasi ndichamirira pano, asi ndicharamba ndichikontinya nenyaya iyoyi, chikuzivisa kuti nyaya yapapi ye3rd term iyoyi chii chiri kuitika, nenhau dziri kuitika zvakatenderedza vaMnangagwa, nenhau dziri kuitika dzekusecurity yedu yemuZimbabwe, kuti munyika mamira sei. Ticharamba tichikupai nhau idzodzo kubva mumativi mana enyika yeZimbabwe. Ndotenda muzuva ranhasi muve nezuva rakanaka, nokurudzira vamwe vari kuteerera audio yenyu vasina kusubscribe musubscribe, mubayawo soka notification button kuitira kuti patinongoburisa dzimwe nhau ndimunoitawo kutanga kunge muchinge muchidzitambira. Ndotenda hangu Zimbabwe, muve nezuva rakanaka. Thank you.